machechi yaMwari chaiwo kana vafa miviri yavo inoitwa pai ena mugaro moto votsvana kusingadi zvinomotsva muchibva muAfrica mune African Apostles vari kuvarunovo vari kuda muchechi ini vakapinda basa renyu rokubatirana navasati vapinda chakanaka izvo ramba kutorwa nei unopa rudo rutsvakire zvangu rudo runomwoyo murefu batsirai hama dzati dzapinda vapinde muchechi mabhishopu ndoringadiri basa renyu mukati muchibatsira vanhu vafundisi navanyori ndoringadiri basa renyu mukati muchibatsira vanhu vanhurume navanhu hai vanoda Mwari asi vanotoda kubatsirwa chokwadi chaicho vanotoda kubatsirwa havazivi batsiranai navatendi vatendi vanotenda kuti Mwari ariko asi vasingachengete mirayiro iriko vasingaiti kuda kwaMwari vasingachengete zvakanyorwa mubhuku kunamata Mwari kuchengeta mirayiro yakanyorwa mubhaibheri haleluya kuita zvinoreva shoko mazvinzwa uyai vana vavo ndo basa saka vapostori veAfrica vakaembeswa rokuti mambo Jesu watuma Pauro weAfrica kuti azozorodza vanotenga vari muAfrica ka kuti vari muAfrica dziite chi kana vatenda shoko rinodzidziswa kuti African Apostles vonaka segirosi vogara naMwari mumwoyo segirosi vove padenga vave mudenga vari panyika hanizvo hatibatsirane haleluya